triple C munofungewo nezvayo triple C. Triple C kuhondo tatinayo asina kanga mwataida na tichichi tayona kondo ndorangarira payakatanga kutolonjwa ndo imwe zvinhu zvakaita kuti chinhu chinoruvara gweyelo chitizwe navanhu because I remember tatabva kuMalawi taona naMndarakabhanda akasikade vanhu Mndarakabhanda aita unge munhu ane shavire munhu madzimai ekuti akapinda mane bhutsu shasa babangu vari too smart. Mndarakabhanda aita kana ona vanhu aita munyawiri tavata kuti Mndarakabhanda toda unodaidadai tatakapfeka mashetse yelo ipapo like uchikosa muMalawi dzamuno dzemubhero dziya isusu tisi takavhura mabhero ekutanga akauya muAfrica 71 during the detented period iyoyo ndobva atiti nezvamakapfeka izvi chido chekutonga chiripo chido chekutonga chiripo aitaura shona kabhanda kamuzu Hastings aitaura shona even Julius Nyerere patakanomuona zvinhu zvinakati zvamakapfeka idzi chido chekutonga chiripo Saka richienda sei zvikanzi mbuya venyu vakakuti ichi tora gidi usitonge ndopatakazodzoka ndopatabvisa zviya izvi ndopatapfeka ruvara gwedu ugu tapfeka ruvara gwedu ugu chero zvitsvuku raive ropa raideuka mheni ikarova ukapfeka zvitsvuku unofa yakarova mheni ikarova vanhu vakawanda vakaparara ukapfeka zveyelo unodliwa mabhanana saka takangoti ipapa tose tongoenda tongonanga ipapa maita basa comrade